Asi kudanana kwandaita nemukadzi uyu anga andiudza ini kuti murume wangu takasiyana. Zveshuwa ndakataura kuti ini ndokwanisa kukubvisira dhola pamari yatataura iyi. Zvamaiita naye uyu Chisangana. Chisangana naye. Sumuka iwe. Sumuka. Itai buda apa. Itai tione. Itai. Ndozvamaita here mama imi? Itai musade kutipedzera. Sangana muchiti nhasi haapo. Eh. Kana muchimuhaga kana muchiita sei itai tione zvamakamboita. Right. Kana uchida news dziri up to date wangu paHasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese emuZimbabwe paHasha. PaHasha TV nyaya sezvadziri. Ari akwira dare ndi anyway Chipfuriro, ndizvo? Saka simuka upike uko wataura. Zvese zvandichataura chive chiri chokwadi, Mwari vandikumbira. Ndinopika naMwari, zvese zvandichataura chave chiri chokwadi pamberi paMwari vandipupurira. Chigara pasi umbe. Musi wa 26 Mira. Nechitupa. Ai, chikarasika. Eh? Hanzi chakarasika. Chikarasika ku. Chikarasika, ndakatosiya ndikutochifambira. Saka toziva sei kuti ndiva? Ah, varipo vanondiziva nekwandinogara, varipo vandinogara navo. Nechitupa. Una baba wako? Eh, baba vangu. Hanzi baba wake varipo. Musi wa 26 December ndakabata Simba Rashe Mukumula nemukadzi wangu mushure mekunge ndaona mukadzi wangu aine laini raakapuhwa naSimba Rashe Mukumula. Ndokubva taenda, vati izvoni toda kuti titaurirane nyaya iyi. Ndokubva taenda kwasabhuku. Taenda kwasabhuku, zveshuwa vakomana akauya nehama dzake dzakanga dziripo, dzinova ndicho chapupu pandikamubata, pandikavasedza, ndikavashevedza hama dzake kuti dziuye dzione mukomana ndakamubata, ndakamusunga makumbo tichimutora mavhidhiyo. Zveshuwa taenda, akati zveshuwa mhosva yangu ndinoibvuma, ndokwanisa hangu kuti titaurirane. Ndokubva ndanobhadhara mari kudare kwasabhuku. Taenda kwasabhuku, mukomana zveshuwa akauya, haana kumbopikisa sezvaakataura, akabvuma zveshuwa ndakakanganisa. Ah, saka ini ndinoda kuti nyaya iyi titaurirane, nyaya ite sei ipere. Ndokubva ndati dare rekwasabhuku rabva rati isusu hatikwanise kuripisa nyaya dzakafanana neidzi. Mutongo wedu ungori pakuti tinokwanisa kubvisa mari inokwana kuita mbudzi chete, mbudzi imwe chete. Ndobva ndati ndinokumbirawo kuti ndinyorerwe tsamba ndikwanise kusimudzirawo nyaya yangu mudare sabhuku, sezvo mukomana abvuma mhosva yake, zvinhu zvatikamubata nazvo mavhidhiyo aripo. Ndokubva mukomana ati aiwa, tinokwanisa kutaurirana tega tega, ndokwanisa kukubhadhara. Zveshuwa dare rakamupa mazuva, unokwanisa kubhadhara here, unokwanisa kubhadhara zvakaita sei? Ndokubva ataura iye zvaikwanisa kuti iyi ndokwanisa kubhadhara zvakati kuti nyaya isiende kwamambo. Ndokubva ati ini ndokwanisa kubhadhara $400 kuti ende kwamambo. Ndobva ndati inini handina kukwanisa kuti inini ndikuchaji nekutoti iwe wadana nemukadzi wangu, iwe zvakurerukira kuti iwe utaure zvekuti mukadzi wangu, utaure kuti ndikuda mari, undibhadhara mari yakati pamukadzi wangu. Saka inini mari yandakuda, ndakuda $600. Ndokubva ati a inini mari iyoyo handiikwanisi. Ndobva ndati aiwa, ndinokwanisa kuti tokwanisa kuenda kudare inini newe tonoyananiswa, zvichataurawo dare ndo zvandichafambawo nazvo. Iye ndobva ati aiwa, ha ndokwanisa hangu kuita sei kuti wakakochema, ndakangondibvisirawo mari inokwana, wakangobvisirawo imwe pamari iyo ndokwanisa kubhadhara. Zveshuwa ndakataura kuti ini ndokwanisa kukubvisira dhola pamari yandataura iyi, because ivo anga asingakwanisi kutaura, vanoti amai vake ndo vaitotaurawo panyaya iyi. Zveshuwa mwana wangu akakanganisa, but iye takamubata aiziva nyaya yake, anga asingatombokwanisi kutaura, achingonyara achingoti mhosva ndoiziva, achitaurawo zvimwe zvaitaura. Mhosva ndoiziva, handisi kuramba mhosva. Chitaura kuti unoda kubhadhara mari yakati. Amai wake ndokubva vati ndobhadhara mari, ndokwanisa kubhadhara. Zvishuwa mazuva tikataurirana yakadarika asina kuuya mukomana kana kufonawo zvake. Ndakaenda ndakabvunzawo kune mapurisa kwasabhuku, akazoita sei mukomana uyu? Zvakanzi haana kukwanisa kusvika. Aitofona kuti ndiri kuuya mangwana cheche, itobudai mumunda ndakusvika, iye asingasvike zvake. Ndoenda futi mangwana yacho. Akazoita sei mukomana uyu? Hatinganonoke sezvawataura iwe kuti wakamubata iye akabvuma nyaya yake. Hatidi nhoroondo dzakawanda, toda kungoti tichitonga nyaya yezvaakaita uyu. Iwe wakatadza nomukadzi wouyu unozviziva here? Ndopika naMwari chese zvandichataura chive chechokwadi. Ndopika naMwari zvese zvandichataura chichava chokwadi. Mwari anitungamira. Mwari anitungamira. Gara pasi, gara pasi. Chiombera. Pamusoro. Hongu akandibata ndichifamba handi. Asi kudanana kwandaita nemukadzi uyu anga andiudza ini kuti murume wangu takasiyana. Ndokudana kwandaita nemukadzi. Hamugare pavillage pamwe chete here? Hatigare village imwe chete. Mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi wacho Mukadzi wako ari kupi? Aripo. Ngauye kumberi uko. Wabvise mari. Cheya wani. Garai kune murume wenyu. Garai kune murume wenyu. Cheni yacho inotodiwa. Tora tora sina. Murume wenyu ndeuka. Eh? Taurisai. Taurisai. Uyu. Chikomba. Itai zvamaita tu. Itai zvamaita zvinotiratidza kuti uyu murume uyu chikomba uyu. Batana kwamaita endai paari tione. Itai nokukasika amai, nguva dzakatije. Dai munoita tione kana muchinomumbundira kana muchinoita sei zvinoratidza kuti munhu uyu munomuziva uyu, chikomba sekutaura kwamaita. Endai paari tione. Simukai. Shaking hands. Kana muchimumbundira kana muchiita sei ndozvatoda kuona zvamaiita naye uyu. Chisangana naye. Sumuka iwe. Sumuka. Itai buda apa. Itai tione. Itai. Ndozvamaita here mama imi? Itai musade kutipedzera. Sangana muchiti nhasi haapo. Eh. Kana muchimuhaga kana muchiita sei itai tione zvamakamboita. Right. Ndemugara pasi apa. Right. Nyaya yedu yapera. Mimi mati chikomba, murume ati chikomba, iye haasi kuramba. Saka hapana need yokuswera kutenderera chipedza nguva. Gungwe, vana venyu zvabuda pachena, chikomba chiripo akagara nomukadzi womunhu akuda mutongo. Unovana vangani? Unovana vangani? Unovana tu. Wemurume upi? Chikomba manga makura makugara nacho mwazo kuru manga wakakura sei? 3 days. Zamukadanana? Ai. Iwe, naiwe, uno mudzimai here? Mudzimai wako ari? Murume, mukadzi womudzimai uyu, murume. Gara ya. Sobera kuno. Mwana, batisai mwana uyu. Uyai apa. Tanga takuda kuinhingirika taifunza kuti chibva takuudzai zvinoitwa pamutemo. Changamire vasati vapa judgment. Imamai, murume wenyu ndiye anomaona zvaitika. Aidanana novava. Ichokwadi here zvino zvemazuva mashoma? Toda muchidii? Ai nematauro aita ndozvaaitaura kuti takadana mazuva mashoma shoma. Right, zvavakadanana mazuva mashoma shoma makagara mese handiti? Aa, hamuhage munhu wamusikagare naye musanyebe. Hanzi makasangana here? Right, apa wega kusangana nokusasangana zvapera. Judgment muchanzwa una changamire. Dai yakatora nguva yakati rebei patange chida kubva taitwasura. Amai ava vakasafisa amai ava. Amai ava vanga vasisina rugare kumba kwavo nokuda kwomukadzi upi? Zvino zvamukuwirirana kuti mazuva mashomanana tichanzwa judgment inotaura hau changamire, asi dai iri nguva yakareba makasafa nokutukwa nokutukwa nokurohwa nokurohwa muchirohwa mukadzi upi uyu aitokubhadhara iwo iye murume wenyu aibhadhara uyu uyu aibhadhara mombe inobva kumusha kwavo kwete kumusha kwemurume kwete kupa mombe dzinoripwa yokubhadhara kusafisa kwaita amai vake kana waroorwa munhu zvibate ziva murume wako chii chaunomushora murume wako mumba hamuna bonde here aiwa hungu kwete tatopedza zvedu toda kungonzwa toda kungonzwa nyaya yenyu yapera hamuna bonde here haagoni haasi kuita bonde here murume wangu anga asingapinde mumba mangu ane wakadzi ndobva mati mimi chirega ndimuhurire Mumwe wanga atone nguo dzisingazowani. Alright, asi kupera yapera. Hamugara mese? Eh, ndogara naye. Changamire, tingatendere kuseri kwakona hakuna nyaya yapera. Eh, chikomana, nyaya yapera wakatadzirwa. Pakutadzirwa kwawakaita une vana vaviri nomukadzi uyu. Vana ivava havachachengeteka zvakanaka. Uri kunzwa here? Vakusafa pamusana pomurume uyu. Saka iwe murume unobhadhara mukadzi murume uyu mombe ina dzokugara nomukadzi wake. Wazvinzwa? Unozvitambira mombe ina dzokugara nomukadzi wake nokuti murume uyu achaita basa rekuchengeta vana haana vana vana vake hapana munhu achavatorera keya murume uyu anenge achingoti akawana kwaaenda akuti izvozvi kumba kwangu kune chikomba kwaenda kumba kwangu kune chikomba uri kuzvinzwa here tiri kuda mombe ina dzokuti wakakanganisa mwana mukadzi uyu kugara zvakanaka nevana vake Kana dziri mombe dziri kutaura nachangamire i 300 3 by 4 taura zvinhu 1.2 iyewe mukadzi iwe unobhadhara mombe kuno mukadzi uyu yokuti wanga uchimushaisa rufaro kana nguva yaanga achida murume wake anenge ari kwauri saka unobhadhara mombe mombe iyoyo haibviswe nomukadzi nomurume uyu kumba kwavo inobva kumba kwababa wenyu naamai venyu ndo vakakuti kana maenda ikoko munosvikotsvaga vamwe varume mazvinzwa here mombe mombe chaiyo inotsika inobva kumba kwenyu yaunopa mukadzi uyu kukanganisa vanhu vanenge vakagara zvakanaka mudzimba dzavo imuno dzenyu dzimba zvatopera nyaya yapera iyoyi musaine ah, uyai kuno endai musaina nava mukadzi uye mukadzi iwe uya usaina uya kuno Katsi.